Ruzione de Rio, Tajami in Europa, those who guide
panjere dzedu kuti mwari makaita henyu mwari vakatizodza tipi chitepesi manager baba vereka tenba vereka vatendiri kukavati vakatiwa vadzidzi vakavairi akati kwavari endai muguta ipapo muchanasosangana nemunhu akatakura chirongo chemvura mumutevere iye pane vachipinda muti kumwene weimba zvanzi nomudzidzisi imba yangu yevaeni iripiko muchandidyira paseka navadzidzi vangu mubvunzo izvozvi izvi ndati ngatimbororai maoko mutumwa wenu ndati atoti vatungamiriri endai munodyisa pasika vaizvozvi vatoripo ndati ngatorerai maoko ndati bhishopu yenu chaichaivo vesvondo ino vasiri vapenyu variko muchavaona vachivatiwo vatungamiriri ndakakukwai basa endai muneta basa ndati unonzwa chinzisei kwaiwe ndati unonzwa ropa rako richifamba tuna vanhwa vanobva pakusaziva vaende pakuziva hatini vanhu vanokoramba vachingotenderera tende nzvimbo imwe chete hazvidiwe izvozvo mai muchanoona nzvimbo iri kudenga yakazara majuru munosvika muchurumwa ivi azvazvidiwa vamwe varutoti murutotamba zvekutotambisa dokta bishop mabhiza murutoatambisa zvenyu makapiwa chikomba makapiwa zodzo saka kana uchida kupona rama wagara pauri uteerere zvatiri kutokutaurira zvakudi mavhenga vagadzira paseka sevetiri mukati ava madekwana akauya navane gumi navaviri zvino vakati vagere pakudya vane gumi navaviri famai muya 12 disciples angu uya vatindoda 12 chete chete vakawanda but I need 12 chete chete handi akuti vamambuzo vadzidzi aiwa ndatendai vamuri 12 chete jesu vakutokondrakta ezvinhu zvavo kuti zviitwe ugamuchira kupona iwe kana vamochinzwa zvinomunetsa nenhati zvakutozara pano vakutopona regai nditende mwari makaita yenu izvozvi kuzadziswa kwetsananguro pane baba vanatikutaa muchidimuzvama kuti mwari makatigonera baba vakataura musuro vakapaza vakati ndiri kubva kupoland maita zviiteka imi tichiudzai kuti tichaenda kumhiri kwegungwa kana usina zvekuita zvokuita gara mauri kutaura ngakuita mishoma tisina nzvimo yamwari mwari vaiti basa ravo vazodze vari vanoda kuchenjeri vanoda kuchenjeri ngatisungei maoko vari kusunga maoko ivavava ndovari kutopiwa uchenjeri ndakatonzwa navava ivava vachitoti baba mufundisi ndinenge ndakagara ndiri pakati pevarungu ini ndiri muboy one ndikati aiwaka mwanangu tenda echikupa mwari baba kuti ndinotenda kuti ndinodiko ndinotenda ndo chikamu chatiinacho toda kuti ubve pauri nhamo iri kukutambudza kutokuziva iwe zvakutofunga jesu ndatavaprofita vana petro uchandiramba katatu jokwesatirarika but petro anzi akaramba kati kwende baba handimbokurambai but petro akapusa manje anozva kuti jesu ndiye akamusika anoziva kufamba kwesaikoloji yake apa unoita feli apa ukaona wautwa nemweya
iti baba ndine mukundiso ndinoita sei usaite nharo apaiwa unofuira apa tuna vanhu vanopiwa zivo nachimova mari baba ndiri ndiri tsimana majifemo ndini here mukudzo ichipera ekai andini here vakutozvikunda pamuri ipapo ndini here ndini here kana muri ndini ngati pogamai ngati pogamai 12 disciples ndinokumbira patebhuru pada order imena ngati ndirikutaurirai hamusati nyadzise patebhuru panoda mamenas chao chao kanaka hapasi pekutanga apa hapasi pekutanga nguva inechanje zvayo ndaida kuti ndikuverengerei vhesi inoita kuti tigeze tsoka dzevadzidzi vedu itai sitline kababa anite sitline napano baba sitline sitline very good Johani 13 pa 5 vhesi baba verekai ndione Johani 13 pa 5 vhesi baba verekai vamashanje itai chomu kamwana tsvagirai mwana ko ndino vakuruka baba kuti ba vhesi pa 31 verekai baba Johani John 13 pa 5 vhesi haleluya chamishandira makwaro Johani 13 zvezvirimo tizamishandira tsoka dzadzidzi vake zvirikuitwa nepfumo dzedu nhariwa tiri kuteedzera zvakaitwa najesu kuvadzidzi vake nopepa mamupfuna kuti kana tavageza tsoka uchabva vhesi zvainotaura veretonari vafaino mukati zvino vakadira mvura mumudziyo vakatanga kushamidza tsoka dzavadzidzi vake ndozvatamungeita izvozvi takuitisa manje magetsi manje takubatidza magetsi vatoba nevaruva